taikumbirawo kuti ayo hatichemei netariro pese panofiwa pashayikwe zvitaurwa taurwa, asi zivai kuti rufu mutongo wakaiswa kare. Hanzi munhu akadzvarwa nemukadzi ane mazuva mashoma, mukadzi wacho achizofafu aisinyaya kuti tisuchete madzimai kazhinji ndovanzwa vachiti andozosara ndichitambura nevana but iwo unozouya futi. Saka tese tinodi inzira yedu. Ndaikumbirisa kuti ivai nemwoyo kana kuti nemweya wekufunga kuti ayo ukaenda hapana musha usina guva. Saka zvinhu zvinowanika hatisi chinhu chinonzi chazoitikirei kwatiri. Zvinhu zvinowanika mangoramba makabatana, maramba muine mweya wekunyaradzana. Ndochi takakosha nemweya werunyararo. Ndafarira kuti madzibaba magirazi vakurudzira nyaya yesocial distance. Zviri kwazvo korona iriko. Takarasikirwa rimwe basa rangu randinoita randakavhoterwa nemadzimambo iwana amashamo ndi seneta uno kumashwezi, ndindomirira madzimambo. Saka takashayikirwa naseneta vaparents chief, taigara navo mudare rimwe chete nechirwere ichochi chatukuchema nacho. Titori ndafonerwa naseneta chungu nhasi vachitaura kuti kuna seneta wakadi wakashaya zvakare. Saka hakuna kuti ndiwani unomira papi, unogara papi, wakamira sei, wakaita sei. Chinhu chakangoti chinoda kungotedzwa, chingotedzera zvikurudziro yehurumende. Tinogona kushora kuti vazoti tisaende kumakupi, tisaende kuti asi zvine zvazvinotibatsira. Notenda maita basa. Ndakuisa maoko kuna namoyo ana Sinyoro. Mumusha mangu ndine madzimai maviri anoira moyo, musha mukuru. Saka sezvamazwa nyaya yekorona ichokwadi, korona yakagurisa ikabata yabata kwenya utengwe. Totenda ngatiperekedze umambo kana paizoitwa wemusha toona zvipi. Kunyeza tawe. Ayo tata ngatigoidzira kwadigo. Mama ndaura vanduko zvinotenda Yewa.